Kujande K. Ndini. Chorombo Moses. Chorombo Maud. Ngara. Asanga wabuliwa kana mzee kujiwa waisemba kwa. Jamani. Atiku video ajiji ma video calls wamira mo watauru na muri wamira mo nonzani mimi makamira chorombo mari dale nonza chorombo laiza Yo mari dale ya mai changamire chorombo Moses akamirirwa na chorombo laiza ni chorombo Maud defendant zvakare changamire nyaya iri pamberi penyu nyaya ndeyekuti uyai kuda tigadzirise zvinetsa zviri kunetsa mumusha sorry ndodzokora zvakare nyaya ndeyekuti uyai kuda tigadzirise zviri kunetsa mumusha Dani mbozenyi tupa ne mareda. Nzora tiveke. Ndakarora kwacho urumbu muna 1985. Ndarora kwacho urumbu muna 1985. Makarora ni? Ndakarora Dorothy. Okay. Ari muno. Nalashaya. Ndarora Dorothy muna 1985. Chochorora. Chopedza 10 years pasina mbereko. Ndakazotora munin'ina wake waDorothy muna 1995. Ari muno. Ndobi singava muno Dorothy. Alonzani 7 Saka muna 1995 muna mutamutora ndatora. Ndakazoti hanzvadzi dzangu dzakazotora Dorothy uya zvikazi mungofambirayo. Mutori kubva kwendiri. Ndiri pamwe chete nawo. Musapateva. Ndingofambirai mwana wenyu 1995 uya. Right. Tobva apapo tosvika pakuti ndatora munin'ina wacho. Ndakazorora kubvisa pfuma muna musi wa 25 December 1999. Chakaita kuti pazotore makore akati rebei kudaro ndisati ndabvisa ndechekuti zvanga zviri kunetsa pakutambirwa kwepfuma. Zvekuti pakutambirwa kwakazwe izwe pfuma yakazotambirwa musi wandataura wa 25 December 1999 paine baba mukuru nekuti baba vanyakubereka vakasoshaya ndichine uyo wokutanga. Zvekutoti mbatya dzababa dzemukadzi wokutanga uyu dzakatotambirwa naTesharaya Moses mwana wavo. Saka 1999 25 December wandataura pfuma yakazotambirwa ndibaba mukuru mukoma waTeshara nakutumbura aine vana vavo vaviri vanoti David naTendai mangwari Masaimba na baba vaizwa Katai nemwana wavo zvaizwa David na Sabhuku Nyandare vanga varipo. Vana tete vanga varipo vaviri hanzvadzi dzaTezvara nakutumbura namai. Saka zvazodaro zvakafambira kwendiri ndoti zvakafamba zvakanaka pakutambirwa kwendakaita nokuti kwakanga kwavo kuchigadzirise nhau dzakange dzaitika mumasure dzakange dzambununutsa kutambirwa kwepfuma kunambotaura kare zvakatariswa nababa mukuru wavo nevanhu vendataura. Muna 2002 ndakati ndakazoendazve ndikaroora asi pamapesa pandaingozwa kuti yanozwa apo zvandi handikumuona ndite zvarawa manje musisi
Zvinoda inoti hangu amakuhwa mahunga zvakachizosvike pakachizonga pachizondoomera pakachizoshaya mukuru uyu nekuti mukuru uyu vakazonga ndachizobvise gukuro kuti ndakapatete saka wakanga akumba kwavo zvekuti anga atombogara zvenayo tezvara kuzoshayika kwake kuti mapate mukuru uyu saka paakashayika ndakaenda kurufu vakazoti kwasviba kunze tezvara wavo Moses waya pesa apa atoonana natezvara wauya ndochizwa kuti ai foni yachaiwa kuzwi ai kuchanda ndikumuona kwamba uri kutambira foni ndimai guru mwana wanga uri kutambira pfuma waya ndo vari kufona uchichiise pamba pandoitise kilomita inga wachimboende ana tete wondiunganidza paya naiwo maya ndo zviripo wasati kukuona asi unoona kudini ini ndinofunga kuti zvinhu zvakagadziriswa pakugadzirwa kwazvakaitwa ngeana baba mukuru kuti ndizotanga kutopfuma nekuzoroora saka kuti handiti kumuona pakudini kazi ai tobva pano nokuti ungatemwa pano pangaite ngozi kunze kwasviba ndingobve chimwanimani hakuna mwendinoziva zvekuti kana kuroora kwandaita ndichibvisa nemombe kuti mombe yamai mombe yakoyo mumusha izodai ndaitopa mai kuti mai we zvino ndimotozvitengere mombe ndaito munhu ubva kure hakuna kwendingawane mombe handina maitiro endingaita kuti ndione kuti ndingatsvakure mombe kwendinokwanisa kudziona kuti udzawo zvanga zviri mune zvakanaka ndo here yatopa nemari kuti atenge mombe kudaiuda saka vanhu ndikutsanangura kuti hakuna nowandaiziya kwanogatanzara kwaopa munaso shuwa takabva mudzimai unoandanga ndiinaye kundokuhama tikarara musango the following day takaenda baba mukuru paya panga pana mai guru waya wokufona kuti wandifonera mukoma wati kuhande ngabva waichifonera wari kuchichisa pamai zvekuti waida rifoni wacho nofunga ndiwambuya ndositakanganisa asi wakazopatete wabvisa kuti muroora wasopasipesa kwandinoita saka zvadaro idakazomuti vese unoti utotara nemufananidzo kuno akazopotemwa zvikazodai tozonoti panapa chaiti kwaurara musango kusati ati kwakonde pamama mukuru 2 kilometers apart kuti list ndo zvakatokuita ndona mai guru wayo kuti yave akatokandifonera ndikazofuna kumbawo waitotuka furo kutoti handiri kumuona ndinotema munhu saka makatoite zvakanaka ndipakaite musango ndinotochidini paedza wakuma 5 sei wati ndotodzokerai kumba pane nditokambe mapurisa padhuze ndakafuka ndine mapurisa ere ndichitiite mapurisa kuti ipinde mapurisa kwete kusungisa kugadziriswa ndiende kumapurisa ndoona kuti mukati mokuchema pakadai ndoona ndoite nyaya ingagadziriswa ere chonokuti ngatidzokere ndochodze kumba ndadzoke kumba ndakazoti mumashure ndakazoedze kuti ndiedze kugadzirisa ndaitora nayo mayo zvingazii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  asi muchipimbu hapana chakabuda zvepasina chakabuda ndochitarisa ndono kuti kana zvakadai ndine vana mambo avaziise ku ndinoita kuti maona avaziise ku mwazovatozi form 4 2023 avaziise ku handina hewo ndinokwanisa kuti nditi uyu nouyu mumhuri mavo ndopendere kutaurira nokuti nditi saka ndichiona kuti ore mamire zvakaita haziise kuru ndiri kuti aziise kuru ndatotari mudoko kuti ndifundise nyaya vamwe vose havaziise kuru kuti unoziise kuru wacho wakasvika pamuchato pawakachata zvekutofosereza muchato wacho ndisina kuinvestwa naiyo mudoko wacho ndopakatovaona akaguma apapo takatoenda kuapa kuchata zvacho kukato kwakundobate mwana wacho 24 nanhasi unoazongoona saka ndochitarisa ndoona kuti zvino zvinozoguma papo zvakadai ndikafa ngokuti vanhu ndadora vanga varipo vayo dai vanga varipo ndakagara navo pasi kuti tigadzirisa imwana one zvechaakundiita uye ndinofunga kuti hasaizosvika apapo zvino vese vakatora kufanira taura vayo vese hapana naumwe inshoti hapana naumwe saka ndochiti zvino ndinozodini manje inini ndikatizofawo manje ndichazovahe bhokisi rodzidzo papanenge asikazo kana zuku rechichiripiswa oripiswa azukuru ndoti hei inini ngaende kuna
ndienzaniso kuti ndiyananiswe chinangwa changu ngechekuti ndiyananiswe natezvara kuti atigadziriswe kuti tifambidzane namambo ndione kuti zvizondinakirawo mangwana kana dai nii ndikafa vana vangu vanoziva kuti kuna sekuru unozoziva kuti ndikafa zvakadai anofukutuka inini sakazokayakazoda hana achakachacha saka ndatinini ndakatuya kupanapa mambo kuti ndienzanise imimi mudzimai wenyuyo munina wa ndidhorozi vamati dhorozi ndiani mukuru unosevhurira okay ndikuda ndikudewo ngurume chete ndikuda ndikudewo pamwechete mawacho ndimauti macho ndiwa okay then murora mwana mukomana wamaya ndiye sekuru mukuru asara anonzani murume wao Moya ndari pasai Moses. Okay. Right iyo. Hanzi nemukwambo wenyuyo. Ukama ndakanyangadza chiko indaitsvagawo mbereko. Ndikauya ndikaroora semukwambo. Takasiyana nadhorozi nenhau yembereko. Asi ini ndiri mukwambo mumusha muchadifariri hamundifariri hamudi kundiona ndo chichemo charo kuti ngatiwadzanei chiri kukonesa kuti tisawadzane chii vazukuru venyu hamudi kuvaona ndo chichemo chake icho imbuya isu dai kweku achari kuda kuti sekuru awataure chavari kuda sekuru waraubhadharwa aiwa ndati uyu ari kuti sekuru wataure zvavari kuda handizvo zvino sekuru hapanazvo imimi matiri mauya kudare racho here makamirira sekuru kuti muvafonere kuti ndo zvirudiwa namukoma kana paine chinoda kuripa hanzi Mukwasha anoripa mukuyu hauperi kudyiwa kutaura kuti muwirirane hanzi foni aiwa tinokupai mochibuda modi mofona momunzwa modzoka tichitiatama mumatare icho ndo chichemo chainacho imimiwo pachezvenyu sewanhu munoti chii isa hapana zvatakambotaura naye hapana ipo panhamo haparutaura kuti zvakanzi mukaramba muri pano munotemwa Mozisi nhamo yacho angasi haana kuuya hanzi ndipa mukuru waidaro haana kuti Mozisi aiwa ndiani aitaura mashoko endiani aitaura mashoko iwawo ndi Mozisi akafonera mai sisi wake mwana wokwababa mukuru ukashire pfumo avafonera bhaibhuri vachofonera muroora kana zvisisiso hameno kuti pezvaitairwa ndanga ndisi kuenda ndakasosvika ndotiunganidzwa asi kuchizoudzwa muroora uye chichizotaurira tete kuti muridzi womusha kuti tete izwa ifoni iri kubva kunani kuna tete varuku iri kubva kuna Mozisi ari munjira kuuya kubva Harare kwete kuti haazi kuuya malaiti takatovaona oti je tiri kusha chokwadi nekuti zvinodii kana anga aine shungu ipapo shungu dzinodii dzinoenda dzichiserera pane vanhu vanoti nguva time heals aiwa pamusoro nokuti muchindibvumira kuti nditaura parufo rwaari kutaura urwu anga aripo zvino asi Mozisi haana kuuyaba ini ndichitoti izvo makuti taakuenda Mozisi wacho aripi kunzwa wekwababa mukuru ati mukagara muri pano munotemwa isa hatina kudaro isa hatina kudaro lakini na sevilla munaona wangani 4 inini amai hamudoba kuonaona 4 ini ndinowaziwa sekuru wacho ndiye asikawaziwa ini ndinowaziwa
ndoparunzika akatiwadzanei imi mbuya mbuya wacho mukadzi waMozisi ndimi nemuri magumbezi kamuchitaura Mozisi ane dakarei taura chokwadi kani avana kutsarangura nyaya yacho ndikutotaura chokwadi kubva pandaroga aingoti ndichakuudzai nyaya yacho handizivi asambofungidzire chimbofungidzira iwo nokuti magara mumusha kuti ndinofungidzira kuti pakakanganiswa nepakati iwo mukana wokuti nyaya yacho inotaurika panenge pasina ndozvirikutonesa kutaura nyaya dzakambodaro mumusha vanhu havasi kusangana kuti pataurike tete wenyu sevili yavo vanombokumaira semuravo unoonana tinoonana pano nepano matambudziko mozasi nokuti vanoshandira kunze kazhinji saka vanozouya kazhinji vanhu hambonimochiso chekutaona hatadzi yake sevili vanacho anombotiwa ngati ndoonewo sevili ndinongoperera pakutaura nokuti kazhinji anouya mazuva mashoma wodzokera chifu uchivafonera kuti mambo vati hanzi aiwa toda kuti muyawadzane kana paine chakakanganiswa obhadhara wotaura kuti ndakakanganiswa pakati so that paro padi pagadzira saka tombobuda muchifona yenyu zvinokudzora izvinobvumirwa here kutaura chendaifumbira ngechekuti kana tichitaura titaure chokwadi kuitira kuti ukama hwacho kutoripo ngokuti kana mai uchitaura kuti kwazwi hazvizi kudaro wakandoenda ndakati munoendei wakauya akadhiwa wachina kutoti endai ndumpe nzungu zvadarika rufu rwadarika changamire vakazoti Mozisi asi kumbobvunza wakandouya akanyarara kutaura neni pafoni chavaite kudaro majeka ini ndoti iya hapana chaizotaura as long as munhu asikadi kuona pasina saka kuti titi tichitaura zvezvezvi totore mhaka yeumwe munhu kuite yedu hazvisiraiti pangu kuti inini ndimai akandiberekere chinhu mudzimai saka handifaniri kuti ndinge ndinozoti pamberi pedaro asi chinotodiwa kutaura chokwadi izvo zvindori kwete kuti tinge tinodaiunga tinoda kunzvenge mhosva kana kuti hapana mhosva handini handidi kuripwa noda kuti tiyanani saka chikazoti kwai musi parufevo haasi kuuya wakazouya zvandiratso kuti wakandoenda hatizikuora timutondo ngokudakadzwa ba hatizikuora timutondo ngokudakadzwa ba isusu kana kuti pange pachakanaka nekuti mwana wenyu yanzikwa mbuya havazonzi watadza hamuzvizivi here mai havanzi watadza hamuzvizivi here kwenyu kuchipinga hakuna izvozvo saka hatinyanyoita kuti tibva tati mai makakanganisa aiwa havanzi watadza saka I think warinzwa kuti toda kuti tibatsirane ngatitaure chokwadi kuti tisarambe tiine zvigumbu nekuti mukunyepa unobatirira chigumbu chisingaperi nekuti unengori kudii mukunyepa shaka rinozika kuti makarara musango kubva nanhasi hamusati mamboonana saka ndoratinoda kuti mubatsirane kuita kuti hakusi kutukana kana kuti asi kugadzirisana murunzwa muri kumufonera hakusi kutukana ba asi mukwambo auya kuti agadzirisane so that kuwe nekuti iyewo afambirana nehanzvadzi yake achiuya mukwasha mumusha menyu achidyawo sadza renyu rakambuya makasununguka muchiendawo kumba kwake muchidya sadza rehanzvadzi ratete makasununguka pasina anofungirana huro wazukuru vachingotama pamakumbo pambuya sezvinyaita vamwe vese ndo zvatinotsvaka saka ngatifunguedze mofona moti pamhinduro kuti ati ini kuti ndiyenge mkwata wangu ndakakanganisirwa pakati ndo zvatoda kuti ataure paakakanganiswa nekuti imimi hamusi kutaura chokwadi hamucheche mochiziya rizini yacho yamuri kudii but mobuda pachena kuti aiwa akakanganiswa pakati arofunga kuti tingaite nzira yakati kuti tigadzirisane then tosumuka tese kuti tenge tagadzirisane Makon moita nyimbo vangaapchakadzwa nemakosi ashelaiza kana chiakamira munhu yowaka uine mirira wacho kwakatiri kungona face chete nemagirasi
Nina munezi nezito nemashoko